MC1 mwana uyu wakonzera wa chamanga amira kadogo amira malozi amira mwana wenyu kuvura pauri yazu varume vese vabva vatangaridza muridzo vachingo zipa mufananidzo vachiti idzi ndidzo vamufanira mwana wenyu ane muchovha inini maizarabvina mwana wenyu ane muchovha asimudza marovha papfura achingogwina mwana wenyu ane muchovha iyeyu sarabvina mwana wenyu ane muchovha asimudza marovha papfura sarabvina mwana wenyu uya nemusheberebe mwana wenyu kutadza kuzopinda pakete mwana wenyu mai kuwaka nekumbese idzese dzakamira idzese haadzipedze kuita sei kuita maheu kuita sei kuita manuchu kuita sei paangoti cheu kuita sei mwana uyu kuzoita kuti mwana wenyu ane muchovha inini maizarabvina mwana wenyu ane muchovha asimudza marovha papfura achingogwina mwana wenyu ane muchovha iyeyu sarabvina mwana wenyu ane muchovha asimudza marovha papfura achigwina kufamba achimodera ndambozama kakoti kumukodera mwana wenyu akavapodera ndovapedzera ona mushengenene adiwa nemene ane zvakanaka zvinorumbidzwa zvene vate maoko mwana nematambudziko zvakaoma kani zvikiro guru riripiko aiya mwana wenyu ane muchovha inini maizarabvina mwana wenyu ane muchovha asimudza marovha papfura achingogwina mwana wenyu ane muchovha iyeyu sarabvina mwana wenyu ane muchovha asimudza marovha papfura sarabvina mwana wenyu uya nemusheberebe mwana wenyu kutadza kuzopinda pakete mwana wenyu mai kuwaka nekumbese idzese dzakamira idzese haadzipedze kuita sei kuita maheu kuita sei kuita manuchu kuita sei paangoti cheu kuita sei mwana uyu kuzoita kuti